inokuti Handiporofite zvekunyora pasi ndoda kubata mic yanga akabatwa naProfeti Makandiwa ndio ndaida kubata, which means that service yakanga ngofanana nerally, musangano vanhu vangouyawo zvawo, hapana chamwari chakaitwa. Saka I was not going to be part of that. Kana uchida news dziri up to date, wangu Bahasha TV ndo the best entertainment kubva kumarutivi, mana yese muZimbabwe Bahasha. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Chekutanga Bahasha regai ngokwasa ruzhinji rwose all over the world ndichiti makadi zvekare. Asi ndingati Bahasha wandipfekedza bhatye rakatota kana kuti bhatye nyoro, nekuti nyaya iyi haisi nyaya yekuti ndaikwanisa kuti ndikwanise kuipindura, nekuti unoita kungowa kupinda munzira dzevamwe vaprofita, nekuti pamwe pacho we have to underline what you are doing if it's biblical kana kuti hazvisi. What are we bent to do? What the benefit yatinowana mushure mekunge taita 1 million challenge? But chekutanga ndoda kutanga ndaonesa vanhu vemuno kana kuti the world, most people now they don't deserve data or internet at all because they are abusing it. I'm seeing a problem of abusive of a lot of things. Vanhu vari kuabuse zvakawanda. Now they are abusing God himself. So that kind of that program yakaita seyoyo rinoitora se-abuse of God. Why? We have people abusing beer, we have people abusing drugs, people abusing children, people abusing women, people abusing husbands. But now vanhu vasina matyira vakutoabhusa Mwari wacho because nzira nyaya idzi kana dzichiitika dzine nzira nemutoo wekuti dziri kumbofambwa sei, because Bible rega iri, this is the constitution and this is the basic inotiudza kuti how do we know a true or a false prophet. And a true prophet is not the one ari kuita inonzi accurate prophet, because but this program was meant kudzimaidza kana kudzima kana kuvhara mamachechi kana kuvhara muprofita kuti waonekwe sekuti havana chavanoona. And moreover, as much as we are talking about Prophet Makandiwa, he once said he's gifted more than God. So inini ndakatora kuti zvakuita here kuti uyo akakomborera kana kuti ari gifted more than God akutomira mutsoka dzaMwari kuti atsvage kuti maprofita echokwadi ndeapi. But chinzwoka panyaya dzemweya Bahasha tine atinoti ma7 eyes in the spiritual realms. Ipapo 7 eyes, we have got another eye, and ndingagone kumatsanangura hangu now at this platform. But I will tell you kuti pane rinonzi blind eye. That's why uchiona kuti Jesu pakabvunzwa kuti munodzoka rini akati handizivi musine nguo. Saka kana mwanakomana munhu akatombopindura kuti azive, chinotyisa generation yedu nhasi ndiye kuti inoda kunzwa zvinofadza nzeve dzawo. Saka ukashaya chekutaura as a prophet, they will judge you with a physical judgment yavanoti aone akapera. There's a lot happen. Saka vamwe vanozototsvaga nzira yekuti kuti aramba relevant masekos anofanira kuitei kuti aramba achinzwika. Attention seeking is becoming a problem because what I know ndezvekuti pamwe pacho vanhu vakushaya zvekuita machechi. Why? Because they are vagarisa, they stayed too long in ministry. Saka vaparidza Bible in and out, vaita dzidziso dzese, vatraya kuvhura zvikoro, vavhura makreshi, vari kuita zvese to a point yekuti mavhesi kuti achiramba they now having what they can entertain and keep their followers active. Jesu chayakaparidza 3.5 years. Munoziva panyaya kudaidzwa naMwari, ndikunoshamisika kuti vamwe vacho they stayed too long. Anongoramba atori ndiye pahelm yekuve because the founder of that church kusvikira atofa anotochemberera ipapo. But that's not it. Let us have the spirit of grooming other ones who coming up. But chirongwa chakaita sechocho hachisi pakunosimudza nekuguruma vanhu, changa chiripo pakunodzima nekunotora inonzi monopoly yekuti hakuna anozotendwa kuwe muprofita. That's why they were inviting the whole Africa, the whole world. Vanotoziva kuti kana ndikatanga kuti vanhu yemuone zviri mumwe mangu ndozvataurwa naMwari, because kana tichinoprofita tinoprofita zvautaurwa naMwari. Why tichizvinotaura kuti ngatingouya kuno ndudzi zviri mufoni mangu?
ngati mwari andifunge kuti at that point as we are using this word of God he operates like that because God is the same yesterday, today and forever. Ndoziva kuti pane vanhu vanotorera panyaya ya Elijah kuti Elijah akambodedza vaprofita vebhari, but mukatarisa paipa naye Elijah akaparticipata pamutambo wacho ende iyewo akatotaura kuti Mwari anopindura nemoto. Hapana kwanga ambotestera Mwari wacho, but akaziva kuti handinyadzise. Anoziva kuti ndikangodaidza ndikaita zvakati Mwari achandipindura nenzira yakati. Vaprofita vabhari chakavapa kuenda kumutambo iwoyo kwavakanga vachimbonamata wavo vabhari aitoita zvekutoburutsa moto izvozvo. Kana aiburutsa nenzira ipi ari magic whatever, but moto waita sei waiburuka kuna naMwari, nekuti Mwari haana kuvanzira vanhu vake panyika kuti kune vamwe vana naMwari. Kutorinawo mwana naMwari, but vanotonamatwa, vanotoita zvinhu, vanotoitawo zvavanoita, but they are not the Almighty. That's why ndo panozoya zita rekuti Almighty God. The Almighty kureva kuti ane masimba ose, but there are other gods somewhere vanenge vatori zvimwari zviriko zvinonamatwa nevamwe vaMwari. But kana ari Almighty God panyaya yakadai, mutambo wakadai, hazvizvo zvinotaura shoko raMwari, nekuti shoko raMwari ndori regai zvikurirane kunyange kune vari fake or vari genuine, regai zvikurira chaoneka pakukohwa. And then there's also ma-scriptures anototaura zvakawanda kuti munhu ane kodzero nenzira yekuscreena nekutiudza mafake and genuine is only God. Ukangona munhu akutora nzvimbo yaMwari akutongare, is taking a wrong route, and that he should be tinofanira kuzviresista, should resist it at its cost, because pekupedzesera pane zvinhu zvengamutsvairo zvekuti titadze kuona kusimukawo kwevamwe vechidiki vari kusimuka. Varume, vhurai nzira mupe vechidiki mukana vaite zvakatumwa naMwari. Hakuna munhu mumwe chete akatumwa naMwari kuita chinhu. Siya vamwe vaita zvakatumwa, hatifanane pazvinhu. Ndichikurangarira inini ukatarisa history repeats itself, because ukanotarisa kwakabva nyaya dzechiprofita chichiuya nana Kruger, mukanobuda nana FM, mukanobuda nana Mugodi, mukanobuda a lot of churches, anana Bethsaida, anana Zayoja, mukatarisa kwakabva akanga dziri nyaya idzodzo dzekuti vaizopokana pane zviitwa nemaitirwo ematirwo enzira dzechiprofita. Ndo zvakapesanisa. And that I assure you, God does not sleep or slumber, but the same God, He is going to give a warning, and I will stand and say there is a warning written on the wall. Maprofita is why. Maprofita, listen to me. There's a handwriting on the wall that the prophetic era is about to fade or to expire. And it's kuti chiri kufana kupera kana kubva. But ndikuti there is an apostolic grace that is rising, and there's a new blood that is rising. Let us pave a way, because Jesu asat auya achatendera kuti all the fivefold ministry dzinge dzaratidza nzira yacho. Saka umwe ubenzi nekumwe kubuda msaga kuri kuitwa nechiprofita kuratidza kuti the time is up. Chiringa zuwa chikuratidza kuti zvakwana wakomana. Let's allow and pave a way for the apostolic grace, for the apostolic era yekuti when we've got the apostolic era ichano batsira ma-churches kuita bring them together. We've got churches vari disgruntled now. Tine vanhu vari disgruntled through prophets. Mahoko eva profita zvinondifungisa Jeremiah kuti anonzi iwe Jeremiah enda kuimba yemumbi wehari. Chanosvika chinoona ikoko zvakamudzidzisa kuti sometimes you need to watch and see other people doing things, even utori muprofita, but enda kunomboona ungoshandisa meso yako chiona. Saka inini hangu ndichiona ndiri kunze uko ndichiona zvanga zvichiitika. Hapana fake prophet angari papo. I didn't see any fake prophet. I didn't see him, but I saw a fake process. So that the process was fictitious, the process was fake, because it was not in the merits of the word of God. As long it's not going to match the word of God, this constitution of God, that is going to be denied. No matter kuti ndiani azviita, because atidyire uroi nekunyara. Tine zvimwe zvatichataura kuti nekuti chataurwa nababa vandinotenda, nekuti ndibaba ndipapa, then I have to take it tosiya Mwari. Tisave nevamwe vaMwari wekunamata kunze kwaMwari mumwe chete ari kumusoro kudenga. Saka kana tasvika panyaya iyoyo, isusu hatina simba rekutonga, hatina simba rekujaja kuti tizive a fake and a genuine. But chinzwa,
macounterfeit ariko as long wautoona chinhu chichinzi chine fake uri kuti original is there. Saka ndiri kubvumirana newe kuti chiprofita chiriko and prophets are there, but zvokuzovhara door remaprofita kuti uti I've got the monopoly, hakuna anoprofita kana asina kuita come to me. Ndakatonzwa mumwe achidedzera achiti I started this. No, God has started it. As long as chisina kutangwa naMwari chakatangwa nevanhu, I'm not part and parcel of that. Ndinotera zviri part and parcel yezvaMwari. Of course there are mysteries, there are a lot of things that can happen, miracles happens, a lot happens. Ndinobvumirana nemi, I agree. But kana tasvika apa, what I say, ndakudzokera pakuti the process was fictitious at the end of the day, which means the one who had a mic or who was there is a main actor. Kuri kuti vanhu vakaenda kumovie yavakanoenda vangu vashayezve kuita manje, vangu vato mumovie handize tinoiti spiritual movie, African movie, whatever you call it. Chiterrorist ichocho, chitororo chekunamatisa vanhu nenzira dzisiri dzaMwari, dzisiri mushoko raMwari. And ndinotaura, I don't have kind words for that, and I'm allowed by God, I'm allowed by the scriptures to rebuke it and to stop it, and it has to be underlined through the word of God. Apana chaMwari. Ndinoziva kuti muri comment section muchatanga kundishoropodza. Go ahead because you want to defend a name, but it's not about a name. I might not be known, it's not me you should be known. Where is Christ? Mapedza service yenyu Kristu anga ari papi. Kristu akanga ari papi because Kristu ana kuitwa revealed, which means that service yakanga ngofanana ne rally, musangano vanhu vangouya ozvawo, apana chaMwari chakaitwa. Saka I was not going to be part of that. And also pamwe pacho unoziva chaichikira vamwe ndechekuti akatadza kunoona chiri muhomwe asinga achiisa ane simba rekuchiisa muhomwe kana kuchibvisa musina kuchiona because ndiye muridzi weterritory. Saka iwewe, why are you going there? Kuda fame, kuda attention. Saka those attention seekers who were there, they are prophets, but they are attention seekers. Ndo iva vamakange makawatarisa, ndo vaprofita vanoda mari because pakanzi 1 million. Avana unziripo vakatonzi handina chanokwereta, patoko kazareko kuti mari chakweretwa, vakavirira kuti prophet Makandiwa chanowakweretera mari wavape. Inini mubvunzo wangu wati kana vachitombowana nekutombokwereta, vadi kukwereta izvozvi. Kana vakwereta vochibatsira kanherera dziri muchechi mavo, vochibhadharira maschool fees, vobhadharira kana vatangira mabusiness in that church. Not kure. There's a chitungeza general hospital wochinoenda kunoisa 1 million pachipatara tatorarama. Saka why are you becoming a main actor pazvinhu zvaMwari? God is not happy. Mwari akatsamwa and is not going to be happy when we are doing this. Let's not play with people's mind. Vanhu ndevaMwari varume, hatina kusika vanhu. And hakuna muprofita nedenga futi, denga nderaMwari. Saka ngatinamate Mwari mumweya nemuzvokwadi tese nemaringa edu. Saka pahasha ndo nyaya yandinoramba ndichiti pandakaiona ndakatoseka wangu. Saka kuseka kwandakaita ndakati handingangoramba ndakanyarara nekuti Elijah afunga kuti aita zvese aparadza vaprofita vaBhaari vai. Bhaibheri rinobva taura pachena richiti Mwari ndo kunosangana Elijah atotiza futi. Ukaona here kumwe ugwara une maprofita, Elijah rakatoita gwara kutiza Jezebel ndo munhu aitiza kusvika aenda kubhuruku, kusvikira mvura yekubhuruku yatooma, kusvikira akutodya chikafu chikuingwa nechikuunzwa nemaravens. Mwari ndo kuchitaura kuti uri kubvepi, kureva kuti Mwari aimuona pesa pambacho munotoita zvinhu zvenyu Mwari oranyarara. Kana bhuku ramapisari munotaura kuti ukazviita ndikaramba ndikinyerere, asi hazvina kureva kuti takafanana, saka ngatisafanane naMwari. Chechi2 akachizomuti unozviziva here iwe kuti Elijah ndine vamwe 1000 vandakaviga mumapako. Saka inini ndiri kuedza kuda kutaurira vaprofita vamwe vakadzikisirwa nekuda kwemacomments, vamwe havasina confidence mune zvavari kuita, vaitoda kunechwa nemi imimi makavadaidza, maitofanira kunge makatovabatsira kuvanecha kuvatora to a next level. And I believe that 1 million was going to be a good starting point yekuti in those prophets dai vakazongovapo dzebhasi kana kungovatengerawo macheya ekuchechi kwavo, because vaprofita ivavo vanhu havachatovatende, vakutoona sefake because vaisa paTV. And I know kuti process iyoyo dai kuri kunzi ndakaenda inini, they were not going to allow me to be in that platform kuti inokuti handiprofita zvekunyora pasi, ndoda kubata maiki yanga akabatwa naprofita Makandiwa ndo ndaida kubata ndoprofita nyika yese chona, handiprofite pabepa. Ndakaseka ndikati nayo komana ava zvinhu vari kuita izvi vanonzi nyora pasi. Saka vari kupa results vacho ndiani? Then anogona kuchinjira kuti angokuprove kuti you have to come and submit here. It's wrong totally.
siyai vekumasowe vanamate nenzira yavakatenda, siyai as long vachinamata Mwari mumwe chete, siyai vanhu vanamate Mwari ega ndiye ane kodzero yekutizivisa kuti uyu. But according to the scripture, sei vanhu tizoziva a fake prophet kana zvataurwa paTV, zvataurwa naningi. Bible iri rakakwana rinotokuudza ukaenda kuna Matthew chapter 24 rokutaura about the last days, rinoti muchaona nemabasa avo, muchavaona nemabasa avo. Haritaure mazita evanhu. Saka nini totaura panapa hana yemumwe munhu iri kutorova kuti pamwe ndananga nini, asi ukatonzwa ichirova kureva kuti tendeuka. Kana watendeuka Mwari kuitira zvakanaka. Saka ndiri kuti pahasha pane pandiroda kuti uone. Unoziva here kuti handitoda kunyenyeredzapo. Ukanotarisa pandataura nyaya naKruger ndanchitaurira izvi kuti machurches acho yachibuild up ukatazonana 2005 uko inyaya ndikutaura ma2k nyararai mucomment section because amudzizive nyaya dzedzi kumashure, because kunana 2004-5 uko ndokwakauya this prophetic era yakanostenda yakanovhara gap remafathers edu vakanga vasingade kuti iwe usimke kuvadarika ukaprofita zvonzi ndezvemweya tsvina. They were fighting us. Even isu kusenga kuti kwangu siri nyore takaitodzingwa machurches. I can point myself kuti ndasingatenderwe. Even iwo vanaprofita Makandiwa vaipersecutwa zvataitonzwa titotoanamatira. I remember the testimonies vachitaura vari kubulawayo and a lot happened. And ndikafara pavakatanga kuita ministry. I'm a biggest follower and listen to the word vanoparidza and always, but andisandambona attenda zvangu that in service yekuchitungwiza like iyoyo. I can't go and attend such kind of a service. Chinyadziso kana kuti azviite man, azviite. Saka tine vamwe 1000 vari mumapako vaprofita, then vakaenda kunotsvaga mafathers, vamwe ndo vakazointerpreta nenzira isiri. Vakaenda kunoromba vakadi inga une recipe wadi kuenda kunoromba, saka handigone kupindura izvozvo because handizive recipe yacho. But pandoda kupindura ndepekuti chakavaendesa kuGhana kana kuti kuSouth Africa kana kuti kunze kwenyika unotsvaga mafathers yanga iri nyaya yekuti vaitsvaga munhu anongova menta nekuwa nature in ministry yekuti akasimuka kana kuvadarika havana problem because havasi kukuona. Ana prophet magai vese vakaenda kuna naTB Joshua vakasimudzwa. Now they are doing well in ministry. But mimi chikuta sei kuti muchiita vamwe venyu nevamabi enyu kuti muvasimudze chii muno. You are doing the same. Makatakura the same spirit of your fathers, because your fathers mairwa mchiti havadi kuti tisimuke. Kwa mimi muri kuite murena baba wedu wani inga tinokutendai wani every time nemachechi zinedu mati inenguva yedu yatinotaura kuti ndinotenda Mwari wa prophet Wibediacha, ndinotenda Mwari wa prophet Makandiwa tichitaura, then at the end of the day makuti yanika kuti tinzi isusu hatinzwe Mwari. Hakuna zvakadaroka. Hakuna zvakadaro. You need to understand and we need our lion's share in this, because mumunda wa Jehovah rutonzi vacheki vashoma. Imi mangotouraya moyo yevacheki. Zvinouraya moyo. Hakuna chinhu chinotsondora kuti iwewe watoenda handizive kuti vana vakaenda ikoko vacho vane vana here, vane machechi here. Kana vane machechi I believe hakuna munhu achaenda kuchechi kwake because vanhu vanoda kunzwa. Munhu the silence of a prophet is prophetic. It's prophecy. But vanoda kuudzwa wazonzwa ndozvo vanenge vachida, ndozvo muri kumanyira cheteko, ndo zvega. Chinonzi profita chine nzira dzakasiyana siyana. Tachomba kuona kuti mubhaibheri anotonzi major prophets vazhinji vacho aitoti mira ndimbonorara ndirote hope. Kurota chako chakuchiprofita chakakura. Daniel was the biggest prophet, a major prophet. I don't know who the Nebuchadnezzar ndakumbonorara ndirote hope. And Joseph were doing the same. And Isaiah and there are few major prophets vaitaura face to face na Mwari. I can only mention Moses, but most of them vaitaura na Mwari nedzimwe nzira kwete face to face nzira. And anointing haisi kutambisa varume, because anointing inorwadza. Number 1 kuitsvaga kuti uyo variri kutinge yapo yapauri waitsanyira waitamburira wanamata waita zvese chikafu chakanaka uri kuchida anointing inorwadza. Dzacho ndi Elijah pakanzi na Elisha ndinoda double portion, zvanzi wakumbira chinhu chakaoma. Anointing is only easy just to release it because inotamburirwa. Chiona condition yakazongopiwa kodze asi ukandiona ndakuenda I'll give you. Zvekuti potseka Elijah angakuda kutoenda futi nayo anointing dai pasina kuti akazodedzera achizokandirwa batya pasi. Musharuka aitoziva dari kuenda rini but akanga asingade nayo. Havadi nayo anointing yekuti vairelease. Ukangona anointing isingagone kuti uirelease mwa munhu aite zvauri kuita. I doubt that anointing. Shoko yangu yekupedzisira ndoda kutaura ndeyekuti zita rinonzi Prophet BT Chikomo. Ndinowanika pa WhatsApp number dzinoti 0779800075 kana kuenda padande mutande patinoti pa Facebook
kana YouTube kuno subscribe YouTube page ra Prophet BTCom izvozvi ngatisangane ikoko. Kana uri pa Facebook zvekare enda pa page ra Prophet BTCom zvekare ndizvozvo. Kune ava vari muguta reHarare tinosangana migowera for deliverance free one-on-one services every Saturday in CBD kana kuti town. Saka catch up there and see wonders. Mwari wachitira zvakanaka. Ndinotenda ngati namatei Mwari anorarama, Mwari mpenyu, Mwari achitira zvakanaka. Ndatenda.